dzara bakudza izvita dzara vasati vakuita zvavanoita zvitara kuti mangwana ndidzoke ndidzoka makore shumi kudzoka mangwana zvine gara wada dzokera makumba kupanga jeri chichiutika muno tati dzokera zvemamuri mekudzi ndo zvavakusora chita mangwana Tudo isso vamos para. Sim, não deu nada. Ia, caramba. Caramba, vamos subir assim. Ia. Sim. Aí. Sim, não deu nada. Vai subir assim. Sorry, Ji. Então, vamos Ji. Zoran. Ai, o abano já não te Zoran. Que na gani bagu dinai. Bagu sorry kan. Bawa. Jangan macam tu. Sorry Ji. Iyo. Cica mun dama bam. Sorry kan. Sorry Ji. Abano tu cuma orangnya. Saun kerja sol. Moncernya. Abano ciri pusat. Moncernya. Kerana cuma makan. Isa mau. Isa mau apa? Iya. Uru variji, anu dah wan. Bodaro. Apa tu nak say? Iya. Tindi. Kita nanti bagus zono ura. Uri Ji. Anjani mana aku South Africa bukan mereka. Uri. Satu cuma uri nai. Ayo, bapa. Dah kau dah apa? Dah apa? Nemo, cuba nemo. Ada cakap mana? Ada cakap mana? Sorry bagus. Sorry. Ayo tu, ini saya cakap ini. Saya cakap ini. Bagus jadi sini mama mau gini. Uji dah sih. Jadi ni. Uji ni dah bawa. Uji apa bawa kana? Karena Uji apa uji dah? abano ciri pusat. Apa ni ni bawa? Abano. Nanda kau pindah. Kau pindah dah sih. Nanti kau dah ambil apa sah? Nanda kau pindah sebab mu. Boleh jadi phone. Backup yang punya bang. Jangan cukai. Apa nanda kau pindah? Jangan cukai. Bagus ya. Apa tu nak berita dia? Bagus jadi wajar. Guna nyata boleh. Nyata mujibah sinyaje nyata. Nanti mujibah kan dicanda. Ndakambokuudza kuti azviite. Jeri. Ndakutemba chito mumwa. Apana chaitika. Sana pata chaitika. Nyaya ndainza ndibado apa. Uchitaura zvese. Chausingazivi. Sisizvi ndirangu. Nyangwe ndisipo ndi South Africa. Ndakandifonera. Zvikanzi kati nditaona bamba. Ndadaiwa ainditsvaka. Uyu akandifonerawo. Uyu akauya panapa. Ndi South Africa. Wambonudza. Wakandikudza here iwe. Bakudzidza shamwari yenyu here. Ndakagara ndakudza shamwari yangu. Iwe kana. Iwe takakura tese iwe. Dambudzo rako nderei? Hapana zvaitika. Auma, indoda chokwadi. Munzvisa, tofamba pachokwadi. Hapana zvanochita. Apana zvamboitika. Bakudze. Mune shuwa? Zvakufunga apa. Apana zvamboitika. Iwe. Bakudze hapana chokwadi. Zvinonzi muupenyu yako imbwa wasungirira. Ukaona yako imbwa yapoya, rova yako imbwa ikaruma mwana wemunhu. Haurovi mwana wedu uri kudo nembwa yangu. Asi urorai mukoimbwa kuti nemhaka yauri pamunhu. Saka iwe nembwa yangu. Simandurayaka ndibakudze. Taura chokwadi. Ndibaba veke kuyochikuta ndizvo ndokunera dzeindi zvekuti na baba kudzi. Saka nyera dzokuda sei? Wamuzobhurugwa. Ndakudabhubhisa. Taura chokwadi. Taura chokwadi. Taura chokwadi. Taura. Vakati zvonini imi taurei Sunga kwenda. Gara. ndakuraya munokwadza. Wenda lucky. Futi yangu yasara ku office. Sorry baba kudzi. Handizvitokurodze kuti ndomuda murume wangu. Auzokurere chi? Kuti auye panapa. Wachita sei? Ndokuona. Uzokuona. Muchitei?
Nyaya dzemabonde. Taura chokwadi ngadzonga ndokuregerera. Pakusandataurira kuti ndoitadziswa chii ngamaita sei? Ndinoda kundinyaradza noti wakakunyaradza nemburukwa. Iwe wakunyaradza nemburukwa. Wakunyirwa iwe. Waure here. Taura chokwadi iwe. Iwe ndizvakaundedza kana ndokutaura zvo. Iwe Wala zvamboitika Savile. Maikudzi. Ndaudedza vangani? Katiri. Handiti kanza? Savile. Kanza? Savile. Kanza? Savile. Ndaudedza vangani? Katiri. Ndikumbira kuti mubatani. Ndikumbira kuti mubatani. Mubatani? makudzi. Ndazibata naye. Bundira naye. Zvamaita handati kunyaradza. Nyaradza naye. Nyaradza naye. Batane. Ndazibata naye. Iwe. Wakati msafaswe. Sorry, kan makudzi. Wakati msafaswe. Aiwa, ndisindakaisa. Ndikirikunu. Chita zvimaita. Kunisi. Batane. Ndazibata. Bata ita isunga zong. Yo fura fezi. Ita barnay. Yawi ko so tiri ngara batana. 2 3 okay. Very good. No unonziwo. Bayuzi. Lolo tumira wana wako. Sadaro kani zvinyadzisa kuvana. Zvinyadzisa. Asi chigure chemukadzi. Kana ibakudzi. Asi mimi kuita wani bakudzi mimi. Ndikuti chi? Mama bakunza mtsikana mimi mchiti mtsikana basa simi mchidana na mara kubuda pachana papa ine ndishimtrase simtsikana basa asi. Ngo musha kuti nindi ndachita ndini munhu mukadzi pamba panapa. Lawo mukuvunza iwe. Ndibvunze ibakudzi musadare mimi. Lawo mukuvunza. Muvunzo muchete. Mukadzi amudza ndabarika. Yes or no? Yes or no? No. Tata. Mandakatanga kukudza iwewe. Tiri kuphawa. Ndakuzoti chi? Ndakuzoti chi? Ukazoti chi? Mandakudza. Makandudza. Sandakudza wakuya uita chifambi nemukadzi wangu. Ndakati mukadzi achada. Ndakatomboudza tani. Iwa. Utakuyewewe. Auzi wakatanga ndigarire. Oh, zvakubuda pachena. Ndikupini. Taure. Mandogarama. Ndikouza. Akira kiyofu. Hey. Hey. Azopindire kumune kufitire. Avora ngwaro. Nazenda kia gate kudaro. Iwe, avora ngwaro. Tonga zoko. Wabuda na mesenti. Wendele kupi? Mwizi wasiche nyumba kwangu. Suppose po uya pana pochita mkazi wangu. Ita mkazi wangu wako. Wasazoti ndeda mzigomba kwako. Mpaka ngabwenzi. Iwe, Wenda nekukuboji. Ngo mwiziwani sawizi. nozviziya. Rupinde mumoto. Kundinyangira inini. Uchiziya nyaya dzangu dzese kundinyangira. Kundinyangira wewe. Kundinyangira. Kunyangira nakao. Inewo mekuzi. Kunyangira nakao. Bulemende. Asura kuona mama wangu iwe. Vinde ngakuti. Enda naye umba kwako. Anoita zvoda kulochi. Unaenda kulochi.
kunyangirana ka makandinyangira nyangira yaona ndakasadarisa ndasawira kwenye sawira kuku imba yangu yoparira miyeni iriko kana zvakadaro tinoenda tisomba kwenyu mukadzi wanga anorohwa topedzerana noti unorohwa aiwa zviti ukakuiti iwe wanga wakabvumire imi mandinyengerere chinhu chindinesa mungobhurwa namuba kuti nditadza kuvadzosera iwe ndikuenda tikuenda tese taura nemurume wako imba haifana kuparara nokuda kwezvo ukakuendiko kwauda kuenda akuendiko plus ine handakana senda tarisa kusimba kwakaita tarisa shuka tarisa ukauya unosviba unoonda kana murume wako tanga rumwe munhu akaenda wamunyengera watomusoro wafuka tikuenda tese kana yangu chiparira yenyu notoparara totogasa unorohwa nani unorohwa mukadzi ari uka anopenga hamusi kundisiya uye mukadzi ari uka anopenga audetsokuratidze unhu hwangu manje hamusi kundisiya toenda tisomba kwenyu tokuchengeta nei tokuchengeta nei enda kutaura nemurume wako kumunyengerera enda kutaura aiwa mbari kandodzoka ngatidzokerei tese aiwa ai wauda zvezverafi mheno uda kuenda kupi kwauda kuenda aiwa hapana kwanisi zviri kurwadza izvozvi asi waundivhuma sei wakabuda kuenda kupi kwauda kuenda aiwa hapana kwanisi